2009 or 8. 2009 or 8. Wakawakopa kunoparidza kucheche noti cornerstone. Iyo ndobva wadaidzwa kuku. Ndobva wadifundira zvakadzii. Ndachinokomapo. Ndazongomapo. Ende ndakadafunirwa. Mwana cornerstone kuti autsona anoparidza. Singati padayi kuti ndinatutsa. Saka zvakatotwa nemugeyeye. Sifire inatokwana. 2000 I had a long pick, and so I looked at my Uno about his eyes of the moon. But I declared to Abanagatis that you moon washed. I took about Zalema 15 years. But my language is because you your wait is today. Talk see a microphone. Keep up the prestige of the past. Whatever camera or exercise and phone, and it again. Live just be the same. Good for God bless you, Madam. Thank you so much. So, what's the last one? Amen. Amen. First Kings chapter 18. First Kings chapter 18 from verse 41. First Kings chapter 18 from verse 41. Then Elijah said to Ahab, "Go up, eat, drink, for there is a sound of abundance of rain." So he went up to eat and drink, and Elijah went up to the top of Mount Carmel, and he bowed down on the ground, put his face between his knees, and he said to his servant, "Go up now, look towards the sea." So he went up and looked towards the sea, and he said, "There is nothing." And 7 times he said, "Go again." Then it came to pass the 7th time that he said, "There is a cloud as small as a man's hand rising from the sea." So he said, "Go up and say to Ahab, prepare your chariots, go down before the rain stops you." Now it happened in the meantime that the sky grew black with clouds and wind, and there was a heavy rain. So Ahab rode away and went to Jezreel. Then the hand of the Lord came upon Elijah. He gathered up his loins and he ran ahead of Ahab to the entrance of Jezreel. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. Abundance of rain. Just after I experienced a famine drought for 3 years. So my daughter I'm about to bring rain. Elijah no power in about coming in at the day, but whatever profit our power get the light. But Elijah only Jarvi Tabago not work for Gamma and so he began to pray as a picture of prayer. He was praying. So in the midst of praying, after one of the dance, one of the shish, Chagatanga Mikati, Wakatanga answer. Don't pass up in the position of prayer. Agatanga answer, which you might not get to see. Whatever moves that to the next and put in battle is liberty. I can hear the sounds of the abundance of rain. But what faith comes by hearing, and hearing by the word of God. But there's a level which is such a holy
kuizwa. Vana vari 3 paka pane muranda wake uye pana Ahab. As Bible notes here, yakati I can hear, and I'm telling you hearing. When you go to this level, you could see about one of the customers what Charles Bamanjia, I want to describe how to play like a wonder. And it's still all about man's land to eat and the goods of cleaner, conference. I read for us of that over a pinda prayer. So he was not praying with a very night, but he was praying as a picture. You could see and in agreement, the tender. So prayer is the supernatural heading of spiritual realm which manifested in the physical. But who knows about the chest and answer? Chile knows this. So I'm in prayer. Because people never fight a battle of spirits. You put it and dance what manifest. Don't be panic about shit. You don't know shit for your in dreams. Panic about shit. She's a fan of it. Panic about the I see you, my men. But it will take time. The good about it, I want to tell you, and that's it. For my actually, I don't know. I've come to you, but life does not give you what you deserve. It gives you what you fight for. You battle for a child. I know you are not unbelievable. But picture you know, see, a fighter. Because when I want to fight to live over some they think of gifts, but one thing I know, I know it's another story, but the devil who said, ready to fight. So, I prayer engage, I need to pray, I don't matter. And from but shall be prayer. I would have poor one is no chance one. Looking panic position for no part for oceans, but penny ounces, no but when you know it's not the prayer is a betting place. That's why God described when you are of Fugama, what is some sort of the position of pain. Whenever we can now be done prayer, now so church no matter church no na mtoa chini manifested so you begin to pray. Once from the prayer we are not relaxed. I know what is okay. I receive money so I don't share it. It's something young and that's something I don't have. It's started with cheating. So I need to be prayerful. The other thing I'm saying, when the other chorus not the other is not sharp. It's not with women and children. It's not sharp. So you begin to pray. I will pray. I got a revelation. Revelation, revelation is a bit strange. The way we can I can hear abundance of rain. Rain over and over. Kunsoro. Chance but it's a bit of kunsoro. But if I have prayer, I would want to go and look towards the sea. To see when prayer can naya. Here akamila mvura itanaya. See, if mvura itoipa inobara. Here ya hands wa isi akanaya. See what I do for inobara. Here ya hands wa is fresh. So if I have prayer, kule revelation ya awana. Yabudi kuni auchatabisa. Kumusoro. Nyame shaba kumusoro. I promise ya kwa kumusoro kunikuna kumbura. But the panic picture ya urufa wabuzia. Akatuma mbrana wa anga inai. To look towards the sea. Ilaika sauti mungana anfa. Wanda nsiemvula ishanaya. Kwa anufa wakutarisa. The kuku. My much better straight. But apika kupreya akapiwa revelation. Yokoti mvura inofana wakunaya. Ile chekuita ni mvura ya kambonaya. Tiene kushukuru mchana. Kule ni water cycle. Chilishesa juma system za mtu cycle kuka break up the cycle. Chilichocha chiti. Alright. Unasema kitu mwesa alimuno. Not sikwa na mwani.
vakasiva masound now ari mubyaga knife. Maybe not if I maybe they are just but the two of them we are a result of reproduction, not creation. Whenever they create one, but people are a command to be productive. So it's so much we are a result. Yet that command, you're going to be fruitful. A seed will produce after its own kind. So it is out here reproduction. I say it's out here creation. Can mix up the system, the cycle. Can say what break up the cycle. I just so you can look at my own matter. Yeah, that create the system. Cooking prayer, but what I break up the system of the cycle, the Muslims have to see. No matter towards the sea, there is nothing. She got the second time. Not the way to know which matter, but who will face nothing. You might abundance, but you know nothing. It's a challenge and it's no answer. If you can't for my life, you be something something great and big. But my boy, somebody will face, you're nothing. And when face, you're nothing, you're not see, but we'll see no matter. Why? Because when you can live what you put on Famaka Villa, Chicha, Tripona, Chicho, Lange, no matter. Face, you're nothing, no time with the devil, no bad something when they change bands, you only change to the stage and nothing. Kwaka tu mamuranda again 6 times ajito gati mukuru nyamu waliwe wataura but so far hakuna cha reward. But no far mtu wamuna ya anamusimuka kabla prayer akatika na kule nothing wala kile katisani nafsi but kule cha akati kisisa out of nothing God can create something. But out of nothing, God can create something. Abundance, He promised. You know, going to manifest it. But it's abundance. We are Shakawanda. But Shakawanda, you know what I say? And about what's abiding and what's abundance. So that the way man has looked towards the sea. Towards the sea, Mukuru, Akuna, 6 times. On the 7th time, no matter I see something small. Here, prophet, I can hear abundance. The opposite, yeah, abundance, that's for we. We are answer, she. We are Zoka, I will tell you what kind of order magic chini. I mean, I know we should be a bunch. She thinks I didn't want to know that she thinks I can't think when you're my she got the shades that she could. But it is about no one that she did. So you might wish to go out of town. I'll give you this example. Everybody knows that Mara made a school the other week. But she didn't say what I'm she didn't pass. Mara Sika go, dear Sika mosquito. But once I able to put it, they lose malaria, they use the mosquito, but cannot call the rest of towards the sea, nobody they want something small, nobody like a man's head, like a man's fist rising from the sea. Where what is supposed to fall, but through our assurance is something rising. Yakanaya ikunena ishanaya. Sada kuzikondemuti yakanaya ayikusuka towards heaven. Yakamumira imwe kuti ichuya. Yeti order the system yacho yakauya inodena ichauya. So there are times when we take a bit of my intuition. Gabawa don't take permission. I can't eat
Zera system kukomplizia ifambe zvakanaka. Ishakiri akaboziporofita kumabhonzo aporofita chakatanga kuitika kusukuya kwenyama pamabhonzo. Bible noti mati mabhonzo akatanga kufamba mupata born to eat born, which means there was order before manifestation. When the bones were scattered, so that mabhonzo are scattered. Hakonekune na manifestation, but mabhonzo akaenda panerimwe pakawani skeleton. Wapata uya flesh to cover the skeleton. The problem here ni mabhonzo akaoma but asukari water. And excuse haishainge because uli mabhonzo ina nyama sanda kamila zakaprofitwa kama wakabisa kuprofita. Once the enemy walks around and sticks to you, and you see the salvation of the Lord. As you pray, some people want to most go and they tell people to move. Let us move and most of the people. Once I think me right, morning straight up right. My no one most go and tell people to move. Faith by already in motion. Let us see what could you marry and so we walk in the towards the sea. But she has fresh water in her bodega. But I don't have some vura in the south in Omaha. Just know that you can tell us around in the so the sea water represents the believer, and the end rise is the end of a believer, which means the end of man can unlock the promises of God. That was what I tell you. Shaka promise for a man. Could you take a promise? I take it. Can I on the ground? As I see Peter. But you are Baba Abraham. Bapeza kuchikalo kuwatayo. Tusiachi profita pano pacha zwane mwana bana. Doka Abraham akafara nshane mwana bana. Tumabada kuda wala kufunza requesting. Where is Sarah? Where is Sarah? Joti mwali Sarah wana joti mwala aone. Yaito watipi upi wa Abraham. Kuti yatapo fita wakuri ino toda Sarah liko. Because I manifested the kuti watai receive. But there must be a wife. Sarah shaiba Abraham what I receive Isaac. Next year you shika. Kwete nukuti mwa Isaac hapo. But nukuti chineta mta Isaac. Abe po wakati zila. Why was Sarah you celebrated? Sarah noto zoti chatali ubisa ichana mkaza asipo ashite. Siya ima pa mfunza wa sana. Where is Sarah? The hand of man unlocks the promises of God. And muprofita wakanamata ainakunaya. Chaka upa assurance kuti ya kunaya is the hand, not the prayer. Okay, Matthew chapter 6 verse 6. I love this scripture. You know to be kanamaku nyeketera pindai pakabanda. Move right door. Close the door. The God who sees what you do will reward you. It teaches you prayer, but you just think you know it is the God who hears. That's not the problem. That's just an innovation. The one about what you are not teach one prayer, but once it answer I connected to my ways. Connected to action. When you pray, close the door. The God who sees, not who he is. I'll give you two statements. Number two, the one who discouraged that was literally dangerous. I know tomorrow. Anaona kurati Mariamu pinura alina mata mdalika muna mata. I'll give you an example question.
akafika msikana ndio kumwona kusema teni bimbi msikana ndio kwa ashira anaona ukatoka 3 years mushikaro kuti bali mushikaita unakuona ko shi anoza ndairamba chaitaura kwete shawaitaura achaitaura shawaitaura ndio shiramba chaitaura chizi Proverbs 6:6. The God who sees. So you want in connection by action. Mwalimu anaona. So the God who sees what you do will reward you. So reward is connected to action, not to tears. Okay. So when you talk to those who plant in tears, especially those who plant tears, tears are not seeds. We are not gathering results, we are not gathering results. Results are in that way. You must know what to do. Baita mkura alekesi ya kumapulisa upanzi chena kuna Major Street. Major Street wakuna baba mnecho kwa direjeka wa utumakale kwa wanao. Mdarao ukataka kuchema. Funga kwako Major Street anotaiwa achibeleta baba ya pira ya mdarachi ya achibeleta tachibeza mnukuru. Major Street anotibamba na mapeza kuchema. Muda uko. So you can continue kuchema mwanzo the mandate in custody. During the life you obtain on us. I demanded to cast the half chamber. Alright. They can put that some of us feet and then that's our feet. Church this way. Chilibiso, jamani ma promises yes anari. Akali wapa kuti mungu ziva yeja anoita to unlock that promise. I have examples. This is fish. They got from West Side, don't get that. You can do independence in 1980. Independence is not so long. As soon as you they go to the one from Osun. But soon, wherever is Tarasuka, whenever you put in my principles, I'm not changing from Sumuka. I let them to eat with Sumuka. Ukawa break, I will not assume one later Sumuka. Mwarabu sungu anakukombolera abana anomusiya wakasungu kana usikazi yo ma principles alita kutusungu Joanna before ana wa Yesu message yacho tukamuna Yesu Joanna wakasungu Yesu ndo vatuma abantu ngabauya batitsi ba Joanna tende munoza Joanna kutaiwa wakasungwa bali kusunungurwa iyo watumwa na akasungwa wanaoneka Bible ndivyo Joana akatuma vanhu kuna Jesu kuti ende kumbunza kuti ndiwe here kana msimire mumwe Jesu akati madzokera kunomudza kuti vangeri mupadzi wako ende vakasungwa bali kusunungurwa iyo watumwa na akasungwa ko Jesu arudi kunosungura uyo akasungwa nokuti akatotumwa nemunhu akasungwa But Jesus knows that they know that no one has so much to sungura. She needs a second Joanna, a simple favor, in the sungura. But we can check now we are Joanna Manchi. In a chill and calling yak. I'll explain. Calling yak before Anna, and prepare what they are Christ. Before Anna. But Saraki didn't move around with the Anna, the novice as usual. He prepares the way for the Lord. Actually, when I the Jesus was baptized, we require no visitation. When I was in the Jesus. But this time, after Malan, the devil comes out in G way, they don't need the moon. Perhaps I want a confusion. I put a Saraki or no gets around black Christ. I put out to better Christ. Don't be able to make sense. Kana muna chinzi imember mass ambulance anaitwa bana ukusabusika kulobisa maliko waswa chigunguru mu benefit wofuna ambulance ikuya moroto yoshika kama shweda
Iona unaenda kutoenda kuleba mkaza uwazo ni family. Unazali driver wa ambulance akatira mai wao sisaka batakura akaenda nao. Basa nopera. Achi moyo wako anabadilika. Why? Because you are a member or subscriber. Or you are a member but unpaid. Open tendency some open tendency I'm going to let's see company this you know that I want to why don't abuda mulaini yeshiza afana wapita so John pano ngobuda pakunongedzera vanhu kuna Jesu obva atoti vanenge munomubvunza kuti ndiwe here unati kana wakunza confusion wakutaura zvemumusoro kwete zvekumusoro nokuti zvekumusoro wakanzi enda unoratidza vanhu uri forerunner waKristu kana pachigadzirwa roti panoyatikatapinda zvemachenjechi chibutosa ndochinopasa tichobvisa chiriko nekudii nekudii kana pane tara chinonzi hachitenderwo futi ipapo achakagadzira chinenge chakunzi abnormal chiri icho chakaunza normal kuti rodi inonzi pane tara panormal panotanga pauya chiabnormal topaza kana chapedza machonzitsamukatsika apa hautendere chobva chatakurwa choiswa mucheka weredi chonzi abnormal Johani basa rake nderekungokiriya zviripo izvi osiya Jesu achiita basa murume atumwa kuti go and look towards the sea ari katime frame kaanoparidza vhangeri rinopikisana nezvakagarirwa gamba vhangeri panoita sekunge riri kurwa nezvawakagarira rinoda kudenga zvawakagarira zvakaitwa mune zvausingadi murume aiva beautiful gate chapter 3 dhaira akafamba ndo dhaira akanyimwa mari anzi kudina Peter silver and gold hapana iye anga akagarei pagate mari zvanzi ainge vanendiva vachimirira mari dhaira akatozofamba idhaira anganyimwa mari yake pane mumwe munyimwa munomusumudza aivakauya nemari vakaisa mundiro aiva vachitambuwa but dhaira akachinja upenyu hwake idhaira akaparidzwa meseji yaasikani dai mwari atibatsira zvizhinji zvatisingadi zvinotisumudza breakthrough yemukadzi anonzi Hana yakauya musi wakaudzwa rafu nabishop muchechi kuti mukadzi wemudhakwa wanyanya stay away from wine wanyanya mudhakwa haana kudzwa meseji yakanaka badobva ati munhu waMwari unanaoni mune shungu kutupa ikoko kwakreata revelation yebreakthrough chii chakamunhu akati apinda mvura yadobva ati Mwari mukandipa mwana ndinosiya pano abuda mucompetition napenini ane revelation nokutaura competition revelation yake yabva pamwe yekuti asiye mwana muchechi iyo achinetswa kumaraini bishop zvavataura ndozvamuudza why bishop was supposed to encourage amaprayer warrior ndovari kumashauta saka iye akabva aziva kuti Mwari ndiye une problem hamuna mufundisi pano saka ini mukangonipa mwana mazviwanira pastor ani chimwe chaakazvisisawo kuti marriage yangu haisi kuchengetwa nokuti ndine vana nokuti ini ndisina vana murume wangu vari kundida zvakadaro saka haisi nyaya yemwana watsana naye kumaraini achaita kuti ndirambe ndiri mumba but ndakagara mumba macho ndisina mwana iyeye munhu anoziva nyasha dzaakaitirwa asati ane chinhu hazvinetsi kupa Mwari chinhu kana wane chinhu pane murume anotumwa kuzoenda unotarisa towards the sea imvura ipi yakanaya inganga zvine chinhu yakanaya inonzi water ikunaya inonzi rain chinhu chinonyatsopasanura saka tonoti even vezinwa havachaje marain bills vanochaja mawater bills why because inonaya ndemunhu wese nemahara but kana yamudhemu yakufamba nemupaipi yakunzi water takaipa so kune yakanaya iripo ndo yakunzi ino urikutoita kuti kune yakanaya
kuitira mvura yakuya pane chinofanirwa kurise from the ground chinounlocka the promises dziri kumusoro. Promise yese iri mushoko raMwari inoitika kana munhu ari on the ground aziva zvekuita. Kune zvatinomirira kuti Mwari vaite. Gamba takatomisa Mwari tirisi kuti zvisaitike. Pane zvatinotarisira kuti Mwari vachaita. Gamba zviri musystem yekuti iwe une zvaunofanirwa kuita kuti zvakavimbiswa zvichiitika. So munhu akadzoka achikoti nothing 6 times. There was nothing. On the 7th time, no one would have seen something rising like a man's hand from the sea towards heaven. Pane zvikuitika zvechekuita nedenga zviri kubva panyika. Munhu waMwari ndobva asimuka mupureya ndobva ati ndane chokwadi chekuti zvandanzwa zvakuitika. Assurance haibve pakuti denga ramira sei. Assurance inobva pakuti nyika yacho yakaomerwa iriita sei. Assurance inobva pakuti panyika pacho pane zviri kuitika here. Kuti ndizive kuti zvakavimbiswa naMwari zvakuitika, ndinofanirwa kuona assurance on the ground. Iyo nyika yakaomerwa ndoinofanirwa kuonekwa pachiitika something. Wakaipa ane nguva yaanozerezera vanhu kuti iwe zvinoitwa nevanazvo zvinoitwa nevanozvikwanisa iwe mwana kuandastenda so kuti mandira zvakaita waya hapana zvaukaiti. Let me help you this way. Munhu wese ane zvaanofanirwa kuita maringe the principle of the word of God. Hatikafanani zvatingaiti, takafanana kuti tinofanirwa kuita. Hatikafanani zvatingaitire Mwari, but takafanana kuti tine zvatinofanirwa kuita towards heaven. Tsitsi dzaMwari dzakavirwa mushoko rake. Haagoni kusiya shoko rake ouya pauri. Ndiye Mwari akati let there be light. Chiedza chikavapo. Later he created the sun kuti kuve nelight. Kuna kune 2 dimensions of light. A spoken word rakacreate light. He said, let there be light, and there was light. Genesis 1 verse 14. And God created the sun to provide light on earth. So any systems a light from sun, from a source. There is later another level of light from spoken word. Come on. Just like God directly from heaven. But you are never sharing the principle you know by the one eight anofanirwa kuberekwa nemunhu. Nyika yashata pamberi paJehovha. Mwari vachida kuponesa nyika vakatsvaga munyika yakashata chekushanda nacho. Nyika yaipa pamberi paMwari. But Mwari kuti vaponese nyika vanotarisa panyika pacho kuti noshanda nayo nezvakashata zvacho. Maria aitova munhu. Nyika yazidede yaita fall short of the glory of God. But Mwari kana vabuda kutipa help vanotsvaga futi munhu. Noa paakawanikwa favor naMwari akaratidzwa miti mugoferi yekuvedza yekushanda nayo kugadzira ake. Miti yemugoferi yaiva munyika yacho iyo yaiva. Muupenyu hwemunhu pane zvinofanirwa kushandika nazvo. Life ine malevels nemadimensions pano panotangirwa. Haungatange nekuita zvikuru but unotanga nekuita zvidiki zvinokutangaisa. Anotakura Bible raishandisa kwaimiki. Ikuru zvedu ndine nharo but handiyeme zvaro haana. Saka munzira pane chidoko vanotsauka sei. Hakuna principle inochinja iri mushoko raMwari. But maprinciples ari mushoko raMwari anokuchinja ukafamba nawo. Hama dzangu kwakaonekwa chinenge chibhakera. Come on. Chiri kusimuka kuenda towards heaven. Pakamirwa inonaya, but chaakunena inonaya zviri kusimuka. Pane zviri kusimuka. So ukatarisa life yako nemapromises aMwari akataurwa, chii chakusimuka kunounlocka the promises? What have you done? Chiripo chamunotaiwa Mwari zviri kuita towards the kingdom.
My promises can abundance. But I don't trust that something small must happen on the ground. When God called me in 2006, I was put a little calling the because you are to say some $5. Open message, or say some point. Let us balance up. Woman nothing, show only abundance. What kind of sales of the Asiman was a hundred show, or say some Malaysian transports. But that period, that phase in life giving him. Sauri moyo za offense ya nothing mune ma promises makuru iliko. Ichifamba na ita mvunja ya wanda utimali cha funza kwangu iko ni muda na ichifamba mu period mu time ya nothing. Mutami ya nothing kana boost ya kubira pa next door. I remember when it era na hata za robali za komo kutaenda. Kama shaka tayo wasanyanya hapo kumbuka ndo kubalika kusanyiro kwa nafasi. Usani ni message sina boost. Itanya nothing. Sana namo utamchali pale zile kuta pale ile tu. Kesho sio aweti. Ifesi ya nothing. Uchiona kaza ni abundance of the ways, but there is nothing in life. Uchizoka kumba mumba sina chekuchika. I remember at my mama kwa nao pass para hizo matenda. Kama mungu ni msibo kusala mshando. Kama ya shebai kwa wanauza spend zero. Small spend the Bible shule machine. Ya sasa za ya sasa ni manji. Spend dole. Ina yuko tena warudia ni maisha alikuwa na face ya nothing. Face ya nothing ile wana mtaura. Bana wanyara. Noah akipinda maareka ni family. Unazoea mtu mvura inamuna inakuja kupinda. Wabroti bawaka pinda after 7 days the rains came and the flood inamutaka flood first week. Bureka na madeza kawala. Burati yakato kunaya alikaisati ya simu kama sina level ya chinja. Pamela ndo nutaura kutoka kuru. Hapana chimusimuka. Kuruga tuna mananga tegera na afari babudo. Kapili utanati. Yeah. Nita simuka usuna matamarano mpenya. I remember that I can be paid on the party. Why was kapili utanati that day wale TV. So that is about Nasa to tell about this, to about the was and type of parties. So I never cut to fight a more. My God. Well, I must know the message, 9 verses. But they were waiting. Every time I feel on children, I don't know if this is in time and what I watch over, but I'm made of good show. But that period, that time, you don't have to go and give you a matter. I did not plan B. Somebody can wait so much to put nothing from a plan. No people are in them, and I promise abundance. And I forgot to buy nothing in your own sleep, but my friend is over. So the prophet, and this is not take the report here nothing. You don't take the report here something. No, you cannot something, nothing I move. Cannot open your own change, you need to move. Cannot know why would you not move? Cannot not chat or you can move. Cannot know what you need to move. You are so good at everything. And this was all
Nothing in abundance. Counseling. I remember my name was I just said it to you. I don't matter because my friend, I don't cancel. I don't cancel. I don't be some colleague, but I can't listen so. Jona bano uso boda ataki ni pia nataka ni kunyura. Kambani urage patachenda. Thank you. Anakuka ndo pataka kwenda. Bali katende kukunyura kwa usizo kwenda. But you tell me nothing when you shasi. Amen chizo ngachita kuna iliko. But you profita no baba bandi hivi. No ni mwali wa ndosiwa halewi nema. Muwaita gari iliko shaya kutia samba. But ichokwa ni chama ichoko gari nekusika pele. Kana mapa ni zara nothing indaka kaida something bad. Mzalo wakati ndio Jericho. Wabaye ndio wakati ndio 7 time ndio babono kama shule Jericho. Ndio kwa 50 time Bible ndio kitano unapenya Joshua. Nataka kwa mche. Wani sawa. Ndio kwa transition. Au sasa wani sawa nyara. Ucheni baada ya kula. Aita kila bandita. Ba number 4 wetu. Tawana bishop. Sio kwa transition. Because somebody who knows about man, I feel dangerous. No time to dance. When you want to come to the job, most somebody want to walk up and say you come. What's I don't know and I don't want to tell you. What's happening for my dangerous? I don't know that's a problem. When you want to come back to that, why you choose? What do you want to do? I tell you about today. You want to go back to the He was someone who was teacher to have to go Mr. West. We didn't but that we got that no one to us. Why was what I found my tongue ground? What I mean on my tongue back? But we have to change the mess for my son if you know. We don't want to never tell us about. They say I'm not Torah. Since you're nothing, but it's you. Shetani anaishimu za abundance chini kwa enichichalako. Unamzote mara already dema move when you get to say. Wait, no when the enemy comes like a flood. Mwali unamchiwake unotooneka na wakai baada vita nao. Kana uipi waku simuka nyasha tunotowezera wesi. Kana namo yaku simuka nyasha tunotowezera tunotowezera wesi. Yes, Lord. I remember telling him how I do Israel. Second name of Israel, somebody just called me from Ireland. No, I don't want anybody to face. I'm going to Israel that I don't know that it's no food. So I didn't make us put number 2 it's a million. It's simple as that. I put a snake manage on 2.5 that without being there, so some of the man, but in now, you change the papers. It was my first time celebrating Tel Aviv, Israel. I said I'm going to face all of this. No, but also Sana Israel, but he type up a complete movie. Imagine how she never faced the soccer. Also, so long Tel Aviv, no sooner something. There is something here that we did nothing and not later. Because the very time that's about 6 months, I don't die, I don't see me some fresh this is too much.
somebody I don't follow up on Facebook. I don't surprise about Facebook around 2014. The one who's going to surprise about I'm not in. Are you ready that day? But I'm not chatting that day. Who know that we are this I never said it was the winter. On my channel that I did not think that I should policy. So I see that I'm going to move on the video. She manages to later money. I'm not going to one of my top blogs that happens at now, one that comes for later. No, but my 1 and 9, 11 Maria chapter, yes. Jesse. My sister is like a man who's but I don't know. He makes it. But maybe the mistakes in the family. You never know if you're going to try to try. I want to know man. Maria, you would have one after 2 weeks. I don't know what 2 weeks later. Nothing like this made. The team has a just spent that over chapter. I see God doing things. Tell me nothing. Abundance is nothing as big than. But see more you that can nothing in it. Nothing is a passive face. See more you watch. 2014 the manifest na pesa nada kuenda kwa salo hapa habari za shukrani na sisi na kwa uko ndio profit msira mwana wa msira kutengeneza moto wazanja kwa usungu wa mwisho hiyo kitambura makoini kila wote na msira tega moto ndio kwa foundation next week so is we free stop is what is you still not even free. I'll give you this last one. I'm telling you once. Don't give you this last one. COVID, tell you COVID, somebody called me. It's a strange number. Which I don't want
but we appreciate it. I don't know about you. What is it? Why do I say that? What are they? What is a motor to pass it? So there is more to the particular motor. Now, the end said that I say motor, I want to look at some motor today. Look at the motor was about the time. So they must save your own place. And the one that you have said, you don't drive at the same time. They must say 3 crowing. You don't do something that you need help. Tikasabiza lako katika shikamangoya hapa bila kusaina mafuta kwa wikisi. Ndio tunaporo kote kuambia mema pepa teki. Dawa kuda ndo basi. Waptenda ngati ya amaita basa kosa. Pale mtu una mati. Na uzongina mama na mati. Sababu na mati. Wachinja moto kwa msio ya kwa. Ana mati ngani. Tare. Give me time. This is your opportunity. Anasema mchana mimi mchana unangatoa vita aite ya vitu harika ndio wote Mungu ni leo tunataka huko aleta Mungu takapina mbaya sana tikana mata oza usitemona patuna pale moto yetu sio dini soka za taiko from kwanza kile pana face nimejeuza tupange na pazona pale tu tausina kubadala mali mwanza hapa kusoma sana kuna kasoma kwa ruti chibali za kada shaje pita asuzo zibiti sana hata sana ya hana basi mwanangu za Israel anopasi na mtikira tofauti unakuta kwa shaje pita asuzo zibiti ama ndio kudega mna maisha anotawala chini ndio zibiti Ikamiyese ayina matiri. Ikamiyese disaisi. Ayina kunyala misha. The same man. Don't come to any coffee. Jamura. Sita uchele ndani. Takuwa kule masisi. Na uchochwa da chenda. Sasa basa uita, uchaita sasa ukuru na masii. Natahamu wanaona kwa titra ya shikazayo. From today na kusaba pesa. Sala mbili. Eh. Hapo shona kwa kufuira kwa kutoka bila kupenda. Watu mseme today. Yes kwa mapego. Wewe mtoto ni mali kana yapinga. Anasoma mtu wa pili. Kati kono kutakiao. Sasa kuna zaidi kwa mali. I didn't want to share because it's too much. Yes. I tried to say one of your bonus. That of $40 was my teacher bonus. You pick a car. What is your car? Some of the municipalities are going to do more than what I charge you pizza. You should have paid for them.
asingaiso ndakafamba naye time ya nothing. Time ya nothing taifabatisi wana titenda nekutuzawasha kuti uno kuvaitisi time ya nothing taifabatisi chirimoriwo zvaakanudza kuti ndinewe ndinokuparidza kana vanhu vakamukira iye ati ndinewe isoriwo ndaona kuita kwamwari kunotyisa donations. Somebody once invited me to Kenya for a month in Nairobi. When I invited I come to jealousy and talk French. I want to show them. But I go on Facebook. Somebody that show up streets. Mwari baga to call this man. Asina chanzo. There's no Kenya. They don't know what's the local news about. To talk French. That's why. Somebody shakes the sea. The spirit of the Lord is fighting me for you. The other later marriage with Jesus. Before Christmas, the conference Beira. When you go to Beira, you talk Portuguese. But I go on Facebook, you find the shoulder. When my conference, you know. What's the challenge? You might have to this. Eu estou nos bananai, nos bebi, o que é bananai? Não é mas aliás, se você maneira nasce, capiro de dar natina, ela tira. O nati não vai ser na mata mais de estratégia. Olha que não pode dar para quase. Tem para mais de mana, escala. Ali vai minuto vai ver tudo. Thank you, my God. There are 1 who needed 2 rooms to cut. That's never can see. Chama de capacina na noite bom, isto é por essa caixinha caras. O que parece que Maria, da remember baba, o que parece que Maria não tá. Não na cara tem aparelho, mas eu não me. Tá sempre usando. Mwenye ndo baba ni sashirishi. Kuti mwari vanopa taura zvinoita mwari kwete zvavakakuitira. So preaching netestimony zvakasiyana. Testimony kutaura zvawakaitirwa, preaching kutaura zvaanoita zvinoita zvasati akuitwa. Taimbonzwa vamwe pamwe testimony mwari anoita zvakati mwari chiitika izvi. There is God in heaven. Warona na matare every day. Saka ndikapoika kuti muNothing but muyasi. Ngatume vanhu vanokutsondora vanokushora vanotaura zvavanofunga. But urapa chimozwa kuti kana wazoya nemessage yeSomething wopandosimuka. As long pachitaurwa Nothing pamabhadhi. Why nokuti mabvi anodena something. Kune period yaNothing yekuti kana Nothing aripo muzwa sekudenga hamuna mwari. In 2014, I lost my son. Command. I don't put on a fancy foot. Not what I shit. I don't know what I say. But now it's a fair kurarama wako fundisi mwana wa fushi. Okay, paka sisi na mzee zangu na mara kadao. Ushirika wako mwana. Bana wewe it's kurarama wako. Kule period waza uchiseva mwana uchishimira mwana. That is a wonder. To go from that intelligent seeking. I was ready to understand. You know, once I said that I named my son the name of the late one. I was under the when I looked at it. When I actually got everybody to buy it. Tell me nothing. Who's going to get Pamara uchifanya mwana wa Mungu usifanye tambrain wala. Bati nyaye yule hapa mtiaka sutapira. Hayo bati nekuti kilikufanya na mwana. Ndio sababu ndio tapira cheti. Sisi impact life yako wakaiba hakule kero chipoita free. Fighter. Rap chaina chifewe ule chanisha. Raisika kwa cheripo Yesu rap chifewe.
Asi unozwa pale varume tu vakatuma naJoshua vakapinda mumba marapa. Lazima muone vakatuma vanhu tudzera apa kuisa varume kupinda mumba make. Mumba mechifeme mukapinda varume hatifanira kuita surprise. Nokuti kudzichifeme kupinda kwevanhu mumba make. Saka kana mukapinda vanhu sei mambo aribwe kana kuti kuisa varume ava. Mweya china inonyuma kuti zvapinda this time zvinochinja upenyu hwako. Pakapinda zvisina basa hakunetse. Unomudzira kuchipelerawo. Bati pakapinda varume vachaita kuti urohwe. Nokuti rapo paakasurvivha akarohwa kuti pakapinda marriage ndosaka vakatikuisa varume ava. Pakapinda varume tusimo vakatikuisa varume ava. Pakapinda survival. Nokuti akasurvivha pakafa vanhu paJeriko rapo wakararama. So kune zvinouya muupenyu hwako. Ndakatomboona Satani asingasangane newe. Ukaona usimusangana nasana zvinokuti kuna matamushi, zvinokuti kutoenda same direction. Ukanamata chaizvo unopota muchisangana. Rapo kana ari chifeme umwe uchipinda varume. Pakapinda varume anofanira kudetsera. Ndoufe wacho. Sei mambo vakatiudza here abva kuti vanopinda varume. Mweya china inonyuma kuti zvauya this time zvinochinja. Pese pane shoko rinochinja upenyu. Ndandikati shoko ndakairika, kwete ndakarichengeta, ndakairika. Unonivigire inotsvakwa. Kune vanotsvaga kuda kuriburitsa rapinda iro rawatenga chinotoribvisa futi. So shoko rese rinochinja upenyu rinovigwa. Saka Bible chiti rapo akavika varume ava. There were two men, Old Testament and New Testament. Shoko ramai rikauya muupenyu hwako. Ratoda kuti iwe urichengete ndirizokuchengeta. Nokuti rinoterewa. Anobirwa kuchechi kuparisirwa time, kubirwa unobirwa. Ora ndisati ndabirwa iwani ndine nao. Akuchita muchita varoma ntora mari dzenu. Asi wakauya uri mberi. Wakauya uri pamawani. Pane kuti utombonyumwa chinokupa kubata shoma chichita zhinji chii. John 9, Jesu anibofura akakanya mafuso akaisa kumeso anokomplena. Because one thing chandaka understand kuti ndisina mafu handione. Ndikaiswa mafu handione saka pana problem yaitika. Kura kuti bofa achitoshoka. Murombo haatorerwi. Nokuti akatotorerwa ukandewe china. Ndiyo uzare kuti mafu ari sensitive kumaziso. But kune imwe healing yemaziso inoda kuti mafu ari sensitive kumaziso. Kune zvisingakuitire nokuti pane zvanoda kuita muupenyu hwako. Ende ndichona ndaenda tichairova. Because unembori mwana usingasori kuroverwe. Ari kurova kuti ramangwana kuti rikunakire start verenga ramangwana nakuira musha. Ukasangana neasingarove ndiaritendera chanozvidii. Inani kurove future ichakugadzirisa. Future inorova iwewe adzimai vako vana vako zavana vedofu mukadzi wedofu. Unoisa vanhu vakawanda. Zvonei vana vaibvunza vaibvunza vabereki kuti muri kurovesa ndina. Kune vakaramba kurova takurova tese just enjoy. Period. Nothing. I see real than the process of God. Kabla wanaziwa wale wakatenda kutaleme. Shinogona kutora nguva, but nguva iko kutachoka ni chama ni kupenda. Sababu sanalipisa manisina witika, ungasi, na wali utarara mabutuko kupura, kuna kapacho. Kuna urumaga ino sharanaka. Wote kai. Chakati kana chitu mambo akafunza vanhu pamene kwani ayambu. Kuti kai kana zvakanaka kaitwe. Zvikanzi hapana. Vachipedza kutaura kubva mambo achitsvaga ina ari padhuze tironge zvinhu zvanzi hama ndotime yaakauya achida kukumbira musoro waModhekai. Kudai edeni yako inouya padheni musimudzirwa kwapo kuti mwari vagone kuishandisa. Kudai dai Modhekai anga akaitirwa zvakanaka kumashure aida kurwa musoro naHamani. Nokuti musoro anoda kuda kurwa musoro panofanira kunge pane chinochinja nyaya yake. Saka katime kari nothing hakuna chaakaitirwa
kana kakamira kuti dhei kuitirwa risangane nedhei raanoda kunoso. So kune time yaNothing iri kuchengeta zvimwe zvinhu zvakanakisa upenyu hwako. Uchazviona wakura kuti Mwari makaita makazondipa chinhu china kusina zvinhu izvi. Wai kuti kune zvimwe zvinhu zvakanaka zvikauya nguva isina kunaka zvinoipa. Unoziva here kuti kune vanhu vadivorsa kuti kune murume akutambira mari nani. Haisi nhamo chete inokonzera vanhu kurambana. Mari zhinji chainoita kuti vanhu varambane. Gamuchera vanhu vatema. Anoona kuti mari yako yawanda kuchinja property yeso zichinja nanzimai. Anizvo zvese ndachinja vanhu vasara vaikuza. Kune chinhu chakanaka chikauya nguva isina kunaka chinoipa. Blessing ngaipa munhu ari machuwa. Itegera sufuke ikasvika pamunhu asaka machuwa nekuziva Mwari. Isikumbana chidya sadza nefish divai mutoto mupotsesa apinde mufish. Kwete ndakamumaka ndoino level yekumuda iyo. Ndomuda zvine fish acho. Ndomanakira noita fish. Nomuda zvinomupa kukaka telefish. Ndomamwe madirwa unoitwa naMwari wake. Umasipinda muno zvimwe zvinonoitwa laptop. Kama nitsoka ilaptop wakwari moto. Osikuti nyaya dzinoteiko. Satana ari kukurwisa uchivakadai. Kana zvarananya hasiye. Anotsvaka mamadhimoni anorwa nerimwe level iroro. Imwe mienzo isiri kuitika kwauri iye zvokuitisa zvacho hapana. Vanozva kune vanhu vakutotadza kutadza chaiko. Wozi kuti ube ndomavati kubarirei. Kwara hauna. Kuti urove munhu ndoone pawa hauna. Kuti udare ndoone tawinacho. So unomisira usatadza. Unomisira kutadza. Nenhamo. Unozwa isina kutoka unochakupanganisa dare. Test of character inooneka zvese zvavo. Nokuti pakuonudza kuti uri hambo isituation yakatobvambura zvayo. Vanhu unotsvaga kuti ndingazodii unoiswa pachena icho chinomudarika. We face this message. So akaramba akapfugama paakaudzwa kuti something is rising. Ndoba achitiudza mambo vaye. Remember kuti mambo ndova nechariot vane mabhiza vane ngoro. Ari kupa warning munhu ane chariot nemabhiza kuti kasirai munonaiwa. Achikunzwa munhu achikumbira transport. Ndikunzwa munhu achipa warning kuti ane transport kuti papahwari unotonga. The Spirit of the Lord came upon kuti pamwe pacho mwenye nokumbira saka simba risingazouya. Iwoti vanoite zvinhu zvenyu ndakamirira Mwari kuti andipo zvinozvishaka. Kusakuti zvikaomomhonya kuvanhu zvikaoma iwoti Mwari makaitira vamwe ndiri pari. You are the same yesterday today forever. Chakapa munhu waMwari kuti mukuru rombai basi ari kuti Mwari wangu ari zvaanogona kudarika zvavanhu. Rabva anoenda asiya munhu apa. Zvati mweya waMwari ndobva uya pamusoro pake. Ndobva amhanya kudarika mabhiza. Mabhiza anomhanya. Akamhanya kudarika mabhiza. Ndinozvati pakatendererwa zvapo hakuna kumhanya kwakadaro. Kunotanga asiri kumhanya akatakurwa nenyasha dzaMwari. Nyasha ngadzikusimudzwe. Ita zvinhu zvingaitwe netsoka kana nemaoko ako. Zvimwe zvinhu muupenyu vanhu ngavashame kuti wasvika sei pano. Nokuti takakusiya uri kumatonyonyo but taona waunderstand pano. Takakusiya uri wekutapudzika but taapasiya kuti kurupakana mota pano. Vamwe vanhu ngavashamisika kuti wauya sei. Vaudze kuti pavakandisiya pai Mwari haana kundisiya. Pavakandimaka pai Mwari haana kundimaka. Pavakandivika pai Mwari akaramba achindika.
Church midway. Amen. Jelani. Je ne peux pas parler cette taille. But il faut que nous avons beaucoup de mal à les choses pour changer. Parce que pour nous, on est juste à la question. J'en suis beaucoup. Kwa sababu tega, maji tuli tumetua mesi wa hiyo tumano wote. Tumano tashi. Kwa chewa. Litu taliga timi spirit. This spirit is it. Kwa hiyo kwa pao. Ngoria hadi ya wana hiyo kama karamushi. Usimuke. Kana wanafile tu basi baba penda kuna file tu baba baba. Also try. Upina bahati feel it all. We just shape up our own. Challenge ambayo si bwanasi. Bali mambo ni basi hapa na mwali tili basi wao. Bali ani kawaida sababu shakwana. Ndio kuona roho wengi mtego wao. Unamtoa ndio challenge leo. Kwa mshigari ni mwana. Bichiti na nauza kuna kwenye na kukona kweli. Ndio wakumbira wachaguzi. Nauza kuna kwenye na kukona kweli. Ndio tuomba ni mtao na function code reserve. Hakuna kitu kwa kukumbira hiyo una mali wako. Hakuna kitu kwa kukumbira hiyo una mali wako. Tafuta kimara tuone onyesha usiku wa nasi. Chinoti chako chakanaka ufuke. Kana chikala shiki sita sita kashoreka. But nokuti ndiye chako chakakunaki ndalika chawawe ya. That's why my mama abantu ukichita abayisa mgoshen. Yana zwaje goshen ndapeza na mdakena. Different kina ni goshen, yani goshen ururoja kuichita usikwenu. Sasa mkakombo kwa Mungu pale kuna shinakisi. So I am telling you, place on Baba Bira was who die or you must only in one place. It's the God who moves people from Goshen to Canaan. But what the right Baba declared to go, you know, my Baba will have time and she will not Chimo ya uri ino bafazo, uno kana nendo kwa uno kasena sharana. But the Baba now move from Goshen to Canaan. Tia maraka na chipa mkoshe waende mkina waende ndichi nonsi chako chino kupa freedom kuita mwali wako shaudona kwa sababu mtipige cheti baba mbele mbele utimoja leo klipa kufanega kwa zina nemi katika mpea mafo kana zumi tuswa kwa sofu atibami noise nada isi noise prayer your need noise papa pao Ana matu jemtani wana. Usipo kuchanja mtawa nini? Mungu iwe. Iboro ya. Unajua boss nda. Wapi tutake hia bani za free. Wote watakunda ndio msatipoti. Pauda unalotufanya na afikiri na takao kota for my life. Let us begin to pray. Begin to pray. You know your story. Usiku wa nasi. Mwalimu changu mkorelino. Mwalimu changu mkorelino. Kana magabala kesi bane kukana. You are the same. You are the same. Yesterday, today, forever. Kana magabala kesi motokari. You are the same today and forever. Bagani mutile ntewe nyasha. Mukeli wanagani wanagani. Usiku wa nasi chaofa. Chamanga itila nawe.
I'm not a beggar. I'm wonderfully and carefully made. I'm a servant and a child of God. But listen to me. Listen to me. I'm not a beggar. I reject the spirit of poverty. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I reject the spirit of poverty. I reject the spirit of poverty. I reject the spirit of poverty. I reject the spirit of